Damira pamberi pedera mambo Mutasa. Damira pamberi pedera mambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Chataura ndezvechokwadi. Ndiko chakakone mwana. Ndiko chakakone. Mwakati batsiro. Mwakati batsiro. Pamusoro changamiro. Ndinonzi Black Soul Wars. Ndauya kuno ndichiunzawo nyaya yangu yekuti musi wa28 September gore rino ndakadaidzwa kudarira Ishe muchena. Ndaenda kuya nenomunin'ina wangu tikapiwa mutongo wekunzi tichibva pamusha patinogara patakakurira ndo mutongo wandakapiwa. Ava ndauya navo kudare ndo vakasvitsa nyaya iyoyi kwa Ishe muchena. Uchizwa ubve pawakakurira kuti zvaita sei? Haungotauri uzwa uchibva. Chikonzero chekuti unzibva ipapo chii? Zvakanzi iwe uri muzukuru mumusha muno musha-Chief. Iwe uri mukuru. Muzukuru. Uri muzukuru hausiwo mumusha. Asi iwe uri muzukuru kumusha kwako unokuziva. Unokuziva? Saka chikuti usaenda kumusha kwako chii? Ini sekuru vakandirera hanzvadzi yamai. Alright, asi wakadaira ere kuti uri muzukuru? Unoziva kuti uri muzukuru kumusha kwako unokuziva. Saka chikuti ugara pachii? Inhau yokuti sekuru vakandirera ndo vakatsvaga kupera kwa1978. Ndati chiri kuti uramba wakagara apa kumusha kwako unokuziva usaende kumusha kwako chii? Usikaende kumusha kwako ndopandakakurira uye ndo musha wandiri kuteerera uye ndakasiyirwa mapepa estate. Kuteerera musha hazvirevo kuti ndewako. Unokwanisa kuteerera musha on behalf of iwe urikutaura nemashoko ako iwe wega kutaura kuti handi pangu baba kwangu ndinapa ndepasekuru. Ko sekuru haana here wedzidza rake? Wanawo. Saka sei wedzinza iwewo wakuta take over musha wedzinza vanhu vacho vari? Ini ndakasiyirwa musha. Akakusiyira. Anzo, do you have anything written? A will or something? Chinoratidza kuti iwe ndo wakasiyirwa musha. Hauna chiro baba. Hauna chiro. Because this is just a sketch map. A sketch map has nothing to do with ownership. Kana nyaya kutransfer ownership kuisa kwa uti kubva kumunhu. There's nothing. Ingori just a sketch map area kuratidza kuti area yaurikugara pane crest iri kumamita zakati kusvika pakati apa zvikadai apane karwizi apane macondos apane chii izvozvo zvakupa ownership pomunhu. Uri kuti ndikauya ndikasvika ndikaenda pamiri apo ndikasvika ndikapa sketch map ndikangoita sketch map with this thing patoo pangu ndizvo
ndizvo here because apa akapo hazvinobvira zvamutaura kuti iyi land iri kupiwa sketch map ndearea yapiwa Ningi neni Ningi muridzi wenzvimbo wobva asaina papi pasi. Hapana, this is just a sketch map inotaura kuti sketch map pane dombo apa pane rwizi apa mubhuku raishe muchena munzvimbo yamambo Mutasa mudhumeni ndinyambabvu comments gradient is 1 to 300 contours to be dug 1.5 meters by 45 centimeters, total area pegged 0.564 hectares, farmer's signature nothing. Hapana, this is nothing. Chipepo wacho undochengeta kuwanza makonzomba achina izvo chinotaura then iyi Mutasa road district council permit permit ndeye musi wa 1 December 2023 ndizvo here iwe unozaliwa Clarkson Kuwaza. Unozi Clarkson Kuwaza. But this permit is in the name of applicant Kuwaza Rose. Mind over that. Permit iyi iri muzita raKuwaza Rose. Iwewe hausi Kuwaza Rose. Iwe unozi hani? Clarkson. Unozi Clarkson. So it means Clarkson, you are using my documents asili ako to prove your point, which is wrong. Use your documents to back your statements. You don't use other people's documents to back your statements. No. Permit iri kutaura kuti applicant for the permit ndiri Rose Kuwaza. Izvi zvava zvatoenda kubatsira futi manje kusemenda nyaya yekuti handi pako nekwako tipe yako permit inoti Clarkson. Tipe, where is it? Show us. Mambo, permit iyi yakazonyorwa ini ndini ndaiterera pastand. Ndati wanga uri kuterera on behalf of akaonaipo wanga uri kuterera on behalf of ukatarisa risiti rwanga uchipiwa rwanga rwakazi Rose Kuwaza rwanga rusina kunzi Clarkson. Marisiti ane zita rako asi risiti isina land because muridzi weland ndeuyu. Ukaenda kwa DC ukatoa ndobhadhira mutero haumborambi mari, they want money, they have the money. Mundimani bambo ndi Clarkson ndi $10 usiya bhuku ripi nyautonga kwani kwashe mchena ndi zvapera eta when unokwanisa kunge urikubhadhara une $600 yakatobhadhara kumutero asi urikubhadharira mhepo because hamuna chiro chekubhadharira baba. Ane chikwereti izvozvi ndi Rose Kuwaza haasi kubhadhara mutero. Muri kubhadhara mutero bambo asi ndinga nyika yacho hamuna. Pamakatanga utsotsi hwenyu pekunyoresa zita renyu parisiti asi permit iri kuti Rose ndo pakatangira ukirigidi hwenyu baba. Dai mamwe munhu ataura chokwadi mudai makanyoresa Rose Kuwaza parisiti because ndiyo stand yamuri kubhadharira development level. Saka iyi yaClarkson yamuri kubhadharira ndeipi? mai vakashaya Ende kuti ndione futi handisi urikuona parone nyaya yako peri complicated. Mai yakashaya ndiyo hanzvadzi yasekuru ndizvo hanzvadzi yasekuru handisi ko sei makazonyoresa iwo utaura kuti ndopa wakakurira handizvo wakapiwa iwe ndisekuru ndizvo wataura wakapiwa iwe ndisekuru ndopa wakakurira handizvo
Saka yakazochicha ownership kubva muzita rasekuru kuenda ramai vako sei risingaendi muzita rako. Zvakaitika ndezvokuti amai ndo vaigara vari kumusha, saka pane zvizhinji zvinenge zvichiitika kumusha iyo waini. Iwe kana uine imba iri kutaundi, Roja pari kunobhadhara mvura riri kubhadhara zita rayo here kana kubhadhara zita remuzimba? Kana Roja riri kubhadhara magetsi nemvura, rinobhadhara nezita raro here kana kuti muzita wemuridzi wemba? Anoona nyaya ndotaura kuchapangwa kuita community service yakanaka kunana sekuru, kuti vana sekuru vagare vasimba alias. Kuti vana sekuru vagare vasiri muchii muarias. Asi chaunofanira kuchiziva mani, mapapers esaya, I think Shemchena, there's need withdraw this permit. Withdraw this permit. Kusvikira nyaya ownership yaita sei yapedzwa, because chakushandiswa as evidence yekuti ndine muridzi wepamba, which is wrong. Afanana nemunhu atora matitle deeds epanext door kokwereta mari kubengi, kushandisa matitle deeds asiri ako kokwereta mari kubengi. Yes. Mapemba nedependence mfumo unotora information kubva muregister rake. Saka register rakatora information kuti rakatora information yarospo mai wake permit zvese zvijeni, asi iye mutemo tinofanira kuti vanofanira kuzosainisa akasaina ndo vanofanira kuzosainisa ma-recipients avo kana kuti mavillagers. Saka ava vakaita zvekugetikrasha kunotora through lodge yakugara, because death certificate inofanira kunge ine mhuri yacho, vana vakazvarwa vari 4 vakachengetwa mumba, asi ivo ndo vakatorosarenda kunana sekuru musha wacho. Atode hwani musikana hwani iye akatovakira mai. Saka enda kangoti chamunotoita ndechekuti endai munoita official challenge nechititendawo kuti makachengeta mese muri 4 because vana baba vakasiyana. Moenda munokumbira kunana sekuru kuti akuenda kwezi. Tikapedzera zvakanaka vakadaro kuenda kuna surprise. Ndakazonzwa kuti iye akasvika kumba nekuna ndomusa wakabvatora vakumeloti akuda kuti atigarisane. Ndakavati ndinopinda mutonombera kurova zvikuru mushuga kwekushedi ramakaita. And wakanyepa futi here on this permit. How is the applicant's spouse? What is spouse yamai wako here? No, permit. Saka then why did you write your name because the applicant's spouse? What Clarkson Kwaza, national registration number, so she shall be permitted to use this permit to occupy the land after the date of the applicant without the need to process a session unless a court order directs otherwise. Are you the spouse ya Rose Kwaza? No, I did. Then not. why did you sign? I did not personally fill in that form. Who did that? The guys who Mutasa wrote this. No. Was muswaipiwa ma-forms No. daive masipo. Izwa shamani. Maakutoti ndichifukunyire twakawanda. Andrew, you can't tell me kuti wakomana kwa Mutasa Road District Council, they do not know the meaning and the difference between the husband and the spouse. And the son and daughter. Kana kuti mother and grandmother. And mother and granddaughter. I was reading the difference. Is that what you are telling me? No. So what are you telling me? Oh, I'm telling you, in any form here. So it means you cannot use this form
in a court of law to defend yourself because you don't even know zvakanyorwa. Hausi wakaoriginate this thing. So how can you use it then to defend yourself in a court of law? Because already it's told that we know that the formula reads because hausi spouse yaruzi kwazi. Spouse iri kutaurwa apa ndi baba wako. Baba wako akafa. Mai wako akafa. Saka spouse chikutaurwa nezvayava ndiani. Because murume akafa, mukadzi akasara ndiye surviving spouse. Mukadzi akafa, murume akasara ndiye surviving spouse. Saka iwe wakuzviti uri spouse yamai wako. Ndizvo here taiwa isusu hatitomotoka zvamusina kuenda zvibabambo. Ndimi mauya nemadhokumendi enyu bambo ndiwo tiri kumubvunza zvamakanyora. Hatina kutungo zvamauya nazvo ndizvo tiri kundomudzosera. Ndimi mauya nependi bambo. Anzi zita rakanyorwa ngerani? Ngerenyu bambo. Saka tiri kukubvunza hai zvamauya nazvo nekukubatsirai kuti zviri wrong. Izvi zvinokwanisa kusungisa ife because hii forgery yamakaita. Whether muripo you can't tell me kuti marimbiri doesn't know kuti applicant zvinorevei. Ndozvakumutaura samungure namarimbiri they don't know kuti applicant zvinorevei. Pakatondinetsawo ndishona Izvo pakakunetsa ubvawadi. Ndatitori munzira. Izvo zvakazvakunetsa manje. Waifanira kunge wasina uchibudisa munomba because wanga unoziva kuti chinhu chine zvinetswa. Sei wazochibudisa? Because wanga unofunga kuti tisu tinoerenga kunze kwebhuku. Tinoerenga mukati bambo. Ndizvo mafunga. Mavhura ndomoitrial and error. Yekuzi wakangona permit wachaziva kuti zvehurumende wanonoerenga kutobva wanokanda. Zvino hatiti izvo bambo. Timbopinda mukati bambo. Mukati. Izvo zvanga chinhu chamutaura ichi. Taenda kochinhonga kuparagraph number 4. Because tingochiziva bambo chirechi. Anzvo. Imi chamafanira kuita bambo. Munofanira kuenda kuna masekuru. Mugara pasi nehama. Waridzi wechii? Wedzinza, waridzi wemusha. Then mokumbira kuti vana sekuru, vana mbuya, vana mai nini, vanani kwangu kwaita kure. Plus handina kukujaira. Ndandajaira hangu kuno. Chindiona iwo semwana wenyu. Anzvo. Chindiona iwo sechi? Semwana wenyu. Anzvo. Wanokunzwisisa vanhu ava. Wokugurira pawakugurira. Pobva padaidzwa nezita rababa wako iwewe rekwako. Yekona zita rana sekuru. Panodaidzwa nezita rani? Rekwako kwaunoziva kuti ndo kwako. Ndo papa musha pako ipapo. Wana sekuru wokuisira hoko wokugarisa zvakanaka. Don't fight wana sekuru. Because wana sekuru ndepawako. Hama yana sekuru ndi mai wako. Mai wako iwo. Ndo saka wasina kurwisa. Mai wako paigarapo. Because waiziva kuti mwana wechi. Asi iwewe manje hauswepo. Saka wana sekuru ngawakubatsira. Iwe uenda unozvinenepisa kuna ana sekuru. Not kuda kuwatsotsa zvomuda kuita. Uchivaburitsira sketch map uchiti agreement of ownership, change of ownership. Uchivaburitsira permit. Uchiti ndiyo chaiwo the official title deed yekuzeva. Apo uchivanyepe wana sekuru ndiwe spouse yamai wako. Iwe kuna mai wako you are the surviving beneficiary. Anzvo. Uri beneficiary ye estate yamai wako.
not kuti uzviti uri spouse yamai wako. Hazviiti. Ndosaka ndoti this thing must be withdrawn. Chonyorwa zviri correct. This thing. The applicant, zita rekuzi the applicant nezita remunhu ari kunzi ndiye ari kuauthorize. Zvakasiyana, hazvifani kusiyana ba. Mazwa samuchera zvakutaura. So withdraw this thing endai mugadzise chinhu ichi chipe chaizvo noti zvachiri because kunyepa chakafodwa. And I am wondering kuti akapiwa sei permit sei nganga asipo. Saka yakanyorwa sei permit yasipo. Kuzongoitwa handover permit yasina kuita feed into kupa information yekuti nyorai zvakati haana kuita. Saka chii chakaitika? I told him I was not there. I was also surprised. Anga mazauta. Hasi ndakatoshamisika. Tizvataura. Asa kuchishandisa ashamisika majo baada kuchishandisa. Because akashamisika zviri kumupa advantage. Because muromo warutaura kuti wekanzo ndo wanyora. Ndiwe pemita utaura kuti wekanzo ndo wanyora. Paunosainisa munhu beneficiary pane patode signature pazasi ndo paunомutaurira kuti saina apo paunora this inora spouse yako wobva waprojisa nenhamba dzake dzichitu iyo itori forgery kana iye ari kuti ndiye haana kusainirwa akasainirwa nekanzo you still investigate voendesa mapepa kuqde anobatwa nemasignature. Because my problem nechino chikaita ndosaka chinozonobata vanhu vakawanda isu katava kuchitarisa. One, Marimbire akasaina pakanzi witness akanyora zita rake never signed. Akarekomenda Samungure akangonyora zita never signed. Then my witness 1 and 2 no witnesses. Occupant there's a signature but look on gossip. So who signed on your behalf? Because you are the occupant. I only signed when I was given the paper. I was. When? What signed anyway? After about 2 months, my papers are issued. Are you sure? Because this paper came and this could this not deal with and this the information say yes say correct because a copy of this ego cancel. Saka kana usina kusaina iwe copy yake ndo kanzo yakasainwa nani? Haina kusainwa saka iri kuite what purpose is it saving my files and documents? Simtsanangura kwambo chena kuti because occupant pana pakasainwa. But you told me you're not there. But pakazi occupant apa pakasainwa. Hanzi vaishandisa register. Achisign that akasaina on your behalf ndiani. This is not a PP. And this has PP bo. Ndiwe wakati kwedere tswe. Wakazvitira kupi usipo. Iri pepa ndakatozosainira kumba. Izvaipa ndosaka ndati guys. Munovhura pandora box. About this issue. Chinhu chinopedzisira chikashaya value ukanzo. Mukachiita zvamuda kuchiita. Ndosaka ndati chigarai pasi. Bam, withdraw this thing. Endai munobvunzwe kanzo leo kuti makaita sei, how did you issue this thing? Mwabvunzei mobva magadzirisa nyaya yechinhu icho. Musaite kuti munhu aite sei afambe nechinhu chinomusungisa. Kupa munhu kuti afambe nejeni bag. It's wrong. Gadzirisa chinhu. Ah? Kanzo raisho ino. Kanzo yakapedza kuita zvavanoita vanozosira kuvillage. Village ndopanoitwa masignature ndiyo. Signature yakatosainwa ndeyevamwakomana. Uyu akatoita zvekuti akafojera. Ndosaka ndati hachisiri right pachinhu izvi endai chividi endai muchigadzirise chinhu ichi. Uyu mukomana ngaachiende kunana sekuru uyu. Agare pasi nana sekuru kana waine pekumupa womupa akazvininipisa. Kana ainye mwani
Chatokwanisa kuita basi kutomubatsirawo kuti hama mwana wenyu muoneiwo tokubatsirawo. Andi ndozatuta ndonyayira pati uye mupe sketch. Wana sekuru wacho. Ndimi wana sekuru wacho. Tiba. Sungai bambo, ndiani baba sekuru. Right. Issue hii andi maizwa bambo. Sasa achifana kupedza nguwa ya this thing. The decision yakapiwa pa primary court. That one is up here. Joshua has him refreshing and he cannot claim that evil. And pachatukumbira kwa mundu now since ari muzukuru yenyu akakurira muchi chigara naye pasi mumubatsirewo kuti aite something. Iye wacho wosiyana nenyaya yekunyepa kana kuda kuti override zvinhu zvine zvataurwa nana sekuru. Aiyo musha ndewana sekuru, musha wedzinza unoitwa pass on kudzinza, hautengeswi, hauiswi kunze, musha wedzinza. Andi saka musha dzinza rinochengetedza musha iwo. Asi uyu mwana wenyu futi akakurira musha mani menyu, asi ngaazvidzikise achizoti akakurira munhu asi handi uyu handiri wepano pa adi mochimubatsira mwana yenyu kuti mungamubatsirawo sei. But otherwise izvi zvese zvimapepa zvafamba nazvo neportfolio mutaure kuti mwana usasofamba neportfolio nejeri portfolio, zvese zvainazvo izvi hazvina meaning when it comes to nyaya yeownership. Handizvo kugara nasekuru hazvirevi kuti wava mwana wasekuru, kugara nambuya hazvirevi kuti uri mwana wani. Ndosaka muzozwa paya kuzwa vazukuru wakaita 2, mwana wemusikana nemwana wemukomana, mbuya unobereka wemusikana. Why? Kuti asabaiwe neminzwa nekukuvara makumbo, because ari kuzikana kuti chaenda unofanira kuenda musha kwake akachena. Uyu wedu uyu anogara panapa ngaabane matombo, ngaabaiwe, tinomutumbura, haana kwaanoenda tinaye panapa. Handizvo? Chiendai mugare pasi nemuzukuru. Muzukuru oitawo muzukuru kwa. Yes. Sorry changamira. Kutenda kupangana manje. Rungunza pamuruti tigare pasi nemuzukuru uyu. Petsekwas. Rungunza pamati changamira tigare pasi nemuzukuru uyu. Wani muzukuru uyu atogare naye. Ari stable. I respect my traditional values. One, banditori panapa ndimona zera rangu naye mukuru ndiye, but I don't respect. Saka pano ndomira because right now pa stand papa ndindiri in charge. Uyu ngasipo hapo. Saka zvinotondomira zvamunoita tigare naye pasi, ndotanga kutotaurirana futi naye. Munhu one doesn't respect. 2, pepa rimwe rarazobuda iro rine sketch iro rakatoda zvokutorerwa baba wangu zvechisimba, akarombosvika pakutora uta kucheni kwautombenda nawo kwauzombohudzosera iyeyo. Mai wangu aripo vanokwanisa kundiitisira zvandinotaura. Saka uyu munhu uyu kuti ndichatanga kutaurirana futi naye. Kutaura kwandiri kutaura naye handi kwekuti chibva mamurasaba because muzukuru wenyu handisi chimubatsirai kuti arelocate zvakanaka kuenda kwake kuriko anokuziva ngaaende, asi kana asi kuenda imubatsirei. Amona zvinoda ngatidzike peukama, ngatisapakanganwa. Ibenzi renyu ndimakaribara, benzi renyu hatiretwa ngedenyu ndimakaribara, tete ndo akabara benzi rake. Saka take care of benzi rorero. Handizva imi mozoita sei makuseri mozotitaura kuti anoda zodai zvamamutaura kana aramba wadino wake aramba, asi zviri kuti aiwa ibenzi renyu ite sei ribatsire pamwe zviri utaite zvese zvaruta uta hwari unotora mukicheni kusinei naye unotanda botso uri kufamba uri kufamba nematsoka inototanda botso asi uzvizwa kuti unototanda botso because kwana utakura sketch bebuka kuti itaito ndidika uke pane botso ndodarika yawa. I'm sorry mama. Totenda nenguva yabandi pamama.
ndinotaura pamusoro pemuzukuru wangu nezvandakaudzwa natete wangu wachifaini zita Bernard Kuwaza. Tete vaigara kumba kwemuzukuru wangu apo notonuko vakandaidza vachirwara. Wariti mwana wangu chandakudaidzira panapa, mwana wangu fovesa ndakaudza kuna nababa wavo. Ndogona kuti vataura vese vari 4 but handisi kutaura nditi. kana watodaro wekutanga Grace uyu ndiye kwanyahanana, right? Wechipiri pati uyu ndiye kwadirwai kwamuchena. Wechitatu yeye ndiye kwasivanda Mondoro muzukuru wangu aditi. Wechi4 mukomana George ari taisekwa ndiye kwanyambodza kuondevhala. Tete vakazopesa vachiti vana vanga vachiende kumisha kwavo. Tete i1 newarume 4 ndio mamira zvakanyema. Okay. Andi denga iri repoka taiti ndio wind dispersion. So kuti Mondoro chena wonde vhari notoni azwa inoti papa pasvika otsudzura asi mambo wangu muromo wakantaura ndekuti vakura vanhu ava ngavachiti vese ndakaudza kumusha kwavo ngavachiende kumisha kwavo. Okay. Saka vanhu vakaenda here ndikava pakashayika tete pataigowa hembe ndini ndanga ndakamira Mutasa spokesman tikagowa zvatete zvese tikavataurira pachena vana vese vari pavo kuti musha uno ndewakuwaza uno takusiya responsible ndipedzi kuwaza pamusha ipapo adidi tikatosiya sofa ratakati kwakuwaza kana tauya tofanira kuwana pekugara bosi pamusha pa tikaudza vesa but dambudziko rataura nyaya yekuti uyu haana respect ichokwadi ndo zvaanoita. Kune murume anogara pamba apa anozi mapureti takamuti unoona pedzi kana paine zvingakuitika but iye aiona uyu manje pedzi akauya haatauri napedzi anenge achipa mainstruction euyu ikokoko futi ndokunenge kwakabva mapemits aya amuritaura nezvawaya pakuirana kwavo vakadaro. So ndada kuedza kusimbisa kuti zvamati titaure nemwana wedu but ngaarespecta vana sekuru azvinei pisi musha hamusi make ndiyo basi banda zvamafanira kuita manje handingai 4 hamuchagari naye pasi as 1 uchigarai nawo wese warongani 1-4 movha mawapa chii mutombo wavo wese warongani 1-4 wotedzera zvamunodai ndosati wana sekuru the ball is in your court wanange wenyu vari 4 atiti chiitai zvamunoda newana wenyu vari 4 umwe naumwe achienda pani panzi imimi just supervise kuti uyu wasvika here pake uyu wasvika pake because right now ndaiti kumwari pamwe ndiye ega pamwe takatoperekedza mambo saka iye chikunesa uchiperekedzaiwo kwako maida basa mambo